Hello vanhu vaMwari, maswera senyu, mamuka sei kunovatsvaona mangwana, makadii kunowa kutanga kutiona. Guys, hello guys. Guys, tine video rataita manje apo patanguva munhu tachingotaura about Nyathi family, Nyathi. Why muchitaura zvakataurwa pane Nyathi family mainzwa anaya? So tauya kuti tizogadzirisa and kuti muzoti understand zvakanaka kune vanga vasina kudi kuunderstand and we don't fight with anyone. So totorwa nemunhu anenge arwa nesu, but now we don't even fight nemunhu anenge arwa nesu. So taona kuti tikadhilita video rataita uyu mukoma zvukabheki havazvidi because before mozati paambonetsa nhau dzemacopyright chichidzati savideo redu uyu page redu asati amonetizwa asati aapprove. So guys, please toda kuti muti understand yone. We did the video yesterday tichitaura about kuti kuitira mavideo edu kune background yakanaka kuitira kuti vanhu musazotaura kuti tiri kupema. Taitira mavideo edu mumba vanhu muchisvora pini yakazodai yemba makazodai, then tikaenda patava because totozvitamburirawo isu hatina fence life, hatina chinhu, but tongodawo kuti tisaite content yekuti mutione futi ungati kupema. Ndozvataitira video rayo musi unowu chaiko maitaura kuti hamuchinje hembe. Then we did a video to explain, no, we don't change them both entities. Ndofunga izvona I love kuti even Nyathi family chacho yakaanza vakawanda pamaindustry esaiitika apo kuti no, ini ndikapuwa chinhu nemunhu hazvirevi kuti ndendichipema sadaro zvichikwata, hazvirevi ndendichidi ndichipema ati mozozvitora setikupema. You like to twist things guys, munoita kuti vanhu varwe. So this video taitira kune avo vauda kuti vamutse hondo because imagine kuti Nyathi family yacho ikapinda mucomment section yosangana navanhu vanenge vachingoti mukutaura about Nyathi, ivo nemwe vanga vasingazvifungidzire because tonzwanana navo ende we talk, vanozofungidzwa zvichobva tikutaura nezvavo. Ndofunga makaona mazuva apera chaivo vakatondimeshenawo vari kuzimbabwe saizvimati takaiswa pamepu nenziyo yatandaza mari and I was so happy ndikatora clip iyo ndikaiplaya ndikaisawo kupage kwedu. Then even before ndakavembera song taitaura we talk even nanhasi musi unonjea takatoita video call now. And so why I come here with this story kuti tidai Nyathi family is a big name now, ndo vanhu vakabata chimuti now and vanhu vazhinji vakutsvaga malikes navo, vanhu vazhinji vakuvavenga, vanhu vazhinji vakudii, but isusu we are okay because we come with them far away zvekuti hamutombozviziva and that secret you don't even know kuti atinozikanwawo nevamwe vanhu vakabva nesikure kuti no, isusu neNyathi family takabva kure, takatanga vaposta usati vatombopostwa kana nani zvacho. The first person kuposta vana Nyathi it was Taiti, the second it was me pasong yanzi kukunakikira vatobvunzwa mukoma tichibetserana until we become a family, tichitaura until we are here. Anditi saka mukatoona tingavaposte post doesn't mean kuti hatinzwanani navo kana tisingatauri nezvavo, no, we are 100% okay. But takaizoita interview tikabvunzwa kuti bhuku reNyathi risei kotinoti tataura no, Nyathi I think malevel asiyana because ivo vava vanhu vava high and vanogara vari busy. Isu teni tingori free nezvimafoni zvedu tingobayabaye kuona ndanaka namesei ndanatotesa because asati ane big 100. And another thing ndechekudai so hatidi kurwisaniswa, hatidi kuti mutitwistere zvinhu and musativenganise nevanhu guys, musade kutitsvagira kutitwistera mashoko edu kuda kutikanganisa. Paya papaenda zvibaiko hapana mbotaurwa chakaipa, vasinoona vanhu muteerero, paangotaurwa no, tasiyana, vabhigi isu tichiri low. Musi unoita like I said before takatotaura we talk, anotobvunzawo panenge asinoziva mukoma tandaza padaita sei, but you know kuti munhu awandirwa nezvinhu so far. Nyathi family aiwandirwa nezvinhu haingangorambi ichingoti tandazi no. There's a time yavanotaura nezvetandazo, there's a time yavanotaura nezvomwe munhu. Even us also, we can't keep on saying Nyathi family every time ngatiri kutsvaga mafollowers navo, no. They are like family to us, every socialite iri family yedu, but isusu we are delicious family takadai tiri toita content nemunhu wese.
hatina nguva yekushaudhana nemunhu, hatina nguva yekuuya kuzotukana nemunhu. We always come in Facebook in peace, tenitozvitsvagirawo zvinhu zvedu, kutsvagirawo life yedu, kuzama kubatanidza zvinhu kuti ndepapi pataita mistake, ndepapi patadii. Dai ndadhirita vhidhiyo iroro like always, but ndaona kuti hazviite football, zvinoramba tingotowedzera mazuva kunasuka. So guys, mukatona tingauye panapa tichiti guys life yedu yazodai, kana kuti even Nyathi family knows our background very well more than you guys here, because taitaura ende tinotaura, takataura masecret edu before vanhu vachidza totatombovaziva, vanotoziva kuti tototambura, but takavaudza kuti we can't do the same content guys, kuti inini since muchishowawo kuti kuno kuri nani, kuti kune mabhizinesi akanaka, isu tokwanisa kuendawo kuti kuri nani, kuitira kuti vanhu vasazoti mungoita same content. Taipanana maadvice and munotoita surprise mukatofind out kuti nyaya dzataitotaura kuti these people vaiudzana masecret akadai. So musatirwisanise apa takutaura izvi nemamwe masocialite achazova izvi mufuture kana ariko iko zvino. Hatina grudge nemunhu, hatina family, we are delicious family, we love everyone. Mamas, I don't know if you have something to tell them. Mamas, nice guys. So guys, please, please tell my words. Please, for God's sake, for peace to reign. Because ivo vana isiri vana vakazopinda mucommunication vakaona muchinyora zvakadaro vanotozoti handozvinetsa vanotangaza apa isi tataura zvinhu negood way. Vamwe vanhu vazhinji hamusi kupedza mavhidhiyo kuona, mungotarisa title makutonyora. Ona pinda muvhidhiyo unyora, ndapedza ndazodhirita title because takanyora kuti kwaizi takatokumba upema for 1 month, then vanhu vakutotanga kutaura zvisizvo. Hakuna kunonzi kupema guys, because munhu wese ari pasocialite ari kupema. Let me be honest with you, kana moda kuti vanhu vazopema, munhu wese ari kuita content vanhu vada ari kupema, because mukatona patinoenda patozopema ndepaya patinoenda kumastar party patinoita kuti guys kadai pasaka ndo patinoita kupema papa. Saka tozviita tese nguva iyaiya, ndopamwe pamukatoshandisa advantage kuti hamukupema, kwete kuti ndaita real content monditi ndopema. Taenda kwakanaka motiti why muchitadza kutiradza life yedu, because zvinototusa this background, because ndo iri nani. Tikada kuradzira mupamiri macho makutanga kuona sei pane gomba, hey why musingapoto yenyu yakadai, why stove yenyu yakadai, ndo zvatinazvo. You want us to do something for you guys, kuti tibe zvakazorwa namai Nyathi mushure, kuti moda kuti tinoba kuti tikufadzei. We can't do that guys, we can't live like that. We don't fight with anyone, we love everyone, we even love you in matter munotwisa maways. So guys, musati sorry, musati venge for no reason. Zama kuona chinhu nemwe way, kwete kuona chinhu all the time negative way. Hatina mhosva nemunhu, hatina kutukana nemunhu. So forgive us guys, forgive us if tikataura zvinhu zviri wrong. And pane vanhu like pane vanhu vakuya mainfosa kuti imbai chiripo guys, pedzai mavhidhiyo muone kuti we didn't talk about house, takatoti it was a joke. Zvanga tichibva kutaura kuti inenge yaita, it was just a joke thing. So guys, please again forgive us kana takataura zvinhu zviri wrong. Asi kana mama was wrong, feel free to say sorry in comment section and go and listen to the video very well. Like you say, we love you, we love everyone. We love you all. Tawa nekutukwa waita ichi guys, mungana tichiita mamwe mavhidhiyo atiri kuita anokudza engagement, tendawo kutoona zvo kuti pane pari kushota. Saka toita vhidhiyo yara toona kuti this one at least inokwanisa kukudza engagement, musati tukewo papo. Tikuzama kuda kuwana kurarama ndetsika. Thank you so much. We love you. We love you.
I'm absolutely right. Thank you so much, guys. Bye bye. Bye bye.